toda kumukwazisai mose pachirongwa Family Matters mukati mezuva ranhasi. Tisati tapinda mukati menyaya yanhasi iri kupisa kuti tu, ngatitange tasangana nevadare vedu totangira panapa. Makadiwa tereri, ini ndinonzi Gogo Nelichiwandamira, ndinopinda chisangano ndiri ku Greendale. Thank you so much. Yes, next. Makadi yenyu watereri, zita rangu ndoitwa Tafatswa Choto, ndiri murayiridzi ku university. Thank you so much. Yes, next. Makadi watereri, ndinonzi Gogo Munda Deslin, ndinopindira uchitungwisa. Thank you so much. Yes, next. Kwaziso kwamuri hamane hanzvadzi, indinonzi Watson Mbiriri, ndiri weChirandu, Chirandu cheGono. Gonyori reng'ombe. Mushaya Chirashwa. Ndiri mufundisi. Bhururu wasinyoro nevadare vari pano. Kwaziwai kwamuri mose. Thank you so much. Toda kutenda chose. Indoitwa Pastor Francis Mbira musokosvi tinaidzirwe mukati mechirongwa Family Matters. Gono pamwe chete naGogo Chiwandamira. Kana muchida kuziva zvinhu zvinochenerusa kumeso, kuchena kuti mpuu, munhu agobata musoro, agobata rushaya, musoro uchiti BP pamwe chete neshuga nesauti zvokwira one time. Kunzwa foni ichibva mhiri kwemakungwa zvichinzi mukoma hakusisina. Handiti ndizvo here? Vakanga vaenda kunoona kuti iko zvakamira sei, but vazoshaya vari mhiri kwemakungwa. Mukati mezuva ranhasi tatichida kuti mbotaura nenhaurwa iyi yekufira mhiri kwemakungwa. The challenges that are associated with that, because they affect the family. Tinogona kunge takasununguka zvine zvinhasi tiri kungoti variko isusu tiri kuno zvakangodaro uri muchechetere mvura yeguvi, asi musi wazvinotiti kwichu pahuro, especially zvichienderana nesaidhi rekuti iko munhu ashaya ari mhiri kwemakungwa. Tiri kuona vazhinji vari kubuda vari machongwe asina kana gushe kana one. Saka tachida kuti titaure nezvazvo mukati mezuva ranhasi. Ndachida kuti vadare tikure dariro nepekutambira. Zviri kuitika here kuti vanhu vari kufira kumhiri kwemakungwa ende chove chomanikidza kuno kuZimbabwe? Zvakamira sei? Zviri kuitika here izvozvo? Maimunda tibatsirei. Yes. Ini nditori neexperience yacho. Yes. Sister yangu yatotedzera naye nemutwini wangu. Akafira kuCanada. Yes. Pakaita batai kusvika azongovigwa ikoko. Vakomana. But kune zvinhu zvinozorwadza zvakawanda. Alright. Munhu akafira ikoko, anga ari married ikoko, kuti achiuya kunoko anga afore nhaka kuno. Alright. Anga ane citizenship ikoko, akunzi 7A surname. Saka paidiwa mari. Yes. Nguva iyoyo 2015. Paidiwa mari refu. Maiwe. Ende kuti vaive kunoku vaifana kuenda zvakambobatwa kuti vaende vakakonera muSouth Africa. Vakomana. Ende kuchinzi kuruda kuverengwa wiwi iri kuda kuridwa ikoko kunoda masiblings 2 emumba. Aiwa zvinhu zvakatotsati up to now. Norwadza. Sister inotedzera ini. Vakomana. Katofa vakavigwa kuCanada. Ende izvo zvina manje Pastor Muchembera havasi kunzwisisa. Vanombofunga kuti pamwe kurota achiriko. Ende vogona kutokublame kuti makarigira zvinhu zvemwana wangu. Ngadai ndakatoita chakati, ngadai ndakaita chakati nemari dzacho. Ngadai makadai. Zviriko Pastor. Zviriko. Zvakaoma. Tibatsire Gogo Chiwandamira. Zviriko here? Kutongotaura kuti kufira kunze kwenyika. Kutaura kuti kufa kuriko. Alright. Kufa. Thank you so much. Asi apa tode kuti titsanure kuti wafa usiri muhama dzako, usiri munyika mako. Alright. Wafa uri kune imwe nyika. Isiri nyika yawakazvarira. Zviriko zvakawandisa zvatinoona, zvatinonzwa, zvinoitika kuti zvishungurudze muri. Zvigoshungurudza futi vari mhiri kwemakungwa. Nekuti kumhiri kwemakungwa hakungogari
warungu chete kana kuti werudzi rwekobedzi. Kune mazimbabwenziwo ariko kunyangwe dai vari vashoma, kune vamwewo werudzi rwako variko kunyangwe dai vari vashoma, vanoshungurudzika kuti voita sei. Saka ichokwadi kuti vanhu vari kufira mhiri kwemakungwa semafira anongoita munhu. Alright, thank you maitenyu Dr. Choto. Tibatsirei. Nyaya iyi inyaya inowanika muvanhu ende chinobva chanzoitika manje ndechekuti inopa confusion. Painopa confusion ndepekuti muchaona kuti sevanhu vatema death ine ma-meanings ainayo. Alright. Ekuti number one, death mukana wekuti semhuri tiite closure. Tinyaradzwe. Tichimuona zveshuwa kuti mai achengetedzeka pakanaka, avigwa pakanaka, zvinopa kunyaradza izvozvo. Kugara uchiona guva rake etc zvinonyaradza mhuri, zvine function iyoyo. Then chimwe chinhu futi chiripo tichitarisa zvikuru sei kuvanhu vatema, chinamato chevanhu vatema, death means yekuti panofanira kuti pave ne ushering in kubva kuworld yedu isusu yevanhu vari kurarama the living to the living dead kana kuti vanenge vakafa. Ndo manzwisiro eAfrican religion iwayo. Saka nekuda kwekuti munhu kana achinge afira kunze kwenyika zvino contradicta ma-understandings edu edeath, panoita crisis. Kazhinji kacho the first impulse ngatiitei zvose zvatinokwanisa kuti munhu yauye. Ngatitengesei kunyange dziri mombe, kunyange dziri chinyi kuti munhu auye. Why? Tiri kutsvaka closure. Uyewo zvevamwewo motive yavo tiri kuda kuti tiite sei tione musha wake, nekuti kana achinge ari kusango munoona kuti cosmology yechi-African religion ndeyekuti kunonzi kumba izi kumusha kwako kune ma-ancestors ako, ndokwauri safe ikoko, ndokwauri protected because uri muvicinity. Kana uri kuHarare uri kudondo musango, kana uri kuHarare uri kudondo, uri kumayadi. The concept yedondo is because you are without your patrilineal territorial home. Saka nekuda kwaizvozvozvo kana uri mupenyu utori kuHarare uri kudondo, panotoda special protection kubva kumadzitateguru, ndo understanding iripo. Wesimo kana uchitori kunze kwenyika kwevarungu, nyaya yacho haigamuchirike. Unodziona nasekuru vachinzi akangonzi kuputyu semhuka. Hazvigamuchirike because hauna connection at all with the earth, because handiti patinozvarwa uri kuvhute runotorwa rochererwa pasi, connection with the earth, hauna connection neground iroro. Saka handizive kuti unenge wakarasika zvemhando yepamusoro. Saka because of those beliefs dzirimo muvanhu vatema, nyaya idzi dzinonetsa. That's why vanhu vachirwisa zvachose kuti munhu auye muno. Thank you. Ayo yakadzama. Tibatsireiwo chiremba. Yes, inyaya dziri kuitika nekuda kwekuti handifungi kuti pane zuva rinobuda rikanyura pasina mitumbi yapinda pabhodha, pamabhodha edu. Handifungi kuti pane zuva rinobuda rikanyura raMwariri pasina mitumbi yasvika pama-airport emuno muZimbabwe. Saka tinogona kunga vari vanhu vari kumhiri kwemakungwa kana munyika dzakapoteredza muno munana Botswana, muno munana South Africa. Unonzwa mukwasha kwaNhingi apfurwa South Africa mukwasha. And so inyaya dzekuti sevafundisi mukati mebasa redu zvinochitonzi asakasangano chitorongai maservices nekuti pachiri kuedza kuonekwa vemhuri kuti pangaitwe sei kuti hatisi kutomboziva pari zvino kuti hatingatombotauri zveburial. Imi chingorongai maservice enyu muona kuti anenge everyday maybe panouya makuseni panozouyawo manheru, panouya makuseni panozouyawo manheru, 3 weeks muri kuenda makadaro. Saka zvinhu zvatiri kutosangana nazvo zviri kuraramika pakati pedu, zvekuti kuri kwokubvunza vanokipa mastatistics enyika vanogona kutotaura kuti on average tinowana uwandu hwemitumbi yakawanda zvakadai inenge iri kupinda muno, kana kuti kumaembasi edu ari kunze uko taitawo dambudziko chitibasi tinoda kuti bhodhi idzokere. Zviri kuitika, tiri kurarama mazviri. Saka inyaya chaiyo iri pakati pedu sinyo, inyaya chaiyo. Ndezvipi zvinhu zvinowanzosangana nehama
tanzwa kuti iko Josephina hakusisina apa pamwana weropa wepedyo mwana wameiko handiti muri kuona necheripo hakusisina. What are the challenges dzinosangana nevanhu kuno raputsika dende iri kuti kwaju ndapi matambudziko anosimuka? Hama takamirira takatarisa tichida kuedza kumhanya tichida kuedza kuti kodini variko vari kuno ndapi matambudziko anowanzosanganikwa nawo? Yes. Kuronga kwacho kunotinetsei nekuti chekutanga vanoti munhu afira kuSouth Africa. Okay. Asi maina baba wacho vari muHarare. Vanhu vanombouya vakawanda kude kunobata maoko nekuti vanzi kuti vafirwa. Vanhu ivava havazogare varipo. Nekuti zvataurwa namufundisi kuti panozodaidzwa kuti aiwa chirongai henyu maservices tiri kurongawo zvekupi zvekuno. Kuno isu hatina chatinogona kuronga, idambudziko guru. Hatina chatinogona kuronga kana munhu afa wacho kwafiwa anga asina kurongeka. Ngatitondezve kuti kune hurumende yeko kana dai kuri kuBritain kana dai kwangu South Africa wanga wakamira sei iwewe zvisingazikwani nababa namai kuti wanga une mapepa ere kugara kwese kwaita 20 years uriko. Hatizvizwi kuti mwana wedu ari kuBritain ngauyeka asi kune dambudziko ririko rekuti anga asati akwanisa kuti aite mapepa anga asikakwanisi kuti adini. Hurumende yeko kuti imugamuchire iti munhu wedu timwige amangange ndopakuzwa GoFund iri kutaurwa kuti yakuda GoFund kwafiwa Josephina afa kuno asi tiri kutsvaga mari. Dambudziko rinoti kwaari kune dambudziko kune wabereki kune dambudziko rekusaziva kuti chii chinoitika mhiri kwemakungwa kana munhu afa. Zvakaoma wakomana. Yes. What are some of the challenges again? Nona kuti parufu vanofanira kuunganwa. Vanhu vanofanira kuungana kubata maoko. Those are some of the closure aspects dzinowanikwa pamadeath rituals atinoita. But in the case seapo example yamemunda yekuti munhu anofira uko hapabatwi, hapana mutumbi wacho wauya muno, hapana mutumbi wacho waradzikwa. The death process yemarituals yacho iri incomplete. Iri incomplete. Saka izvozvo zvinopa mubvunzo kuti pane zvinhu zvisina kufambiswa zvakanaka. Saka because tiri vanhu vanorarama in a cultural world, tiri vanhu vane maitiro edu atinoita nesignificance yatinoattacha kudeath, it creates an uncomfortable feeling mumuri chaimo. Hapana closure yakanaka chaiyo inobuda. Nyaya iyoyo haiperi, inoramba ichingodai. So zvasiyana nemunhu atovigwa atoziva kuti Josephine guva rake riri apa, atobva taziva kuti haiwa uyu zvinhu zvakafamba zvakanaka. Saka maproblems anogona kuitika maproblems ekuti mumhuri hapaitike closure, especially munhu iyeye akavigwa kupi kunze kwenyika. Imwe problem yatsanangurwa naGogo inyaya yemacosts and also nyaya yemadynamics yemacitizenship ari kutaurwa haya, because munhu akagara kana South Africa for 10 years mutemo weko unoti atove necitizenship. Saka ivo vatove neclaim over munhu iyeye kuti muchiwinza munomu manje zvinonetsa. Chimwe chinhu chinonetsa futi ndechekuti vamwe vanhu vanoenda kumiruko havana ukama hwakanaka nevari kunoko. Vanobva vasvika ikokoko vanorarama upenyu hwavo vasina communication yakanaka nekunoko, zvekuti vekunoko vanotozonzwa mhenu neimwe nzira kunzi hama neumwewo munhu ariko makanzwa kuti hama inya. Saka zvino-create a lot of complexities. Kuti iko kune vanhu vanoenda vanonoti unozvitsokera seri kwakadaro kwekuti iko nyangwe foni kuvabereki nyangwe anenge asingatozivi kana unzi achiri mupenyu here kana kuti anozongofona after 5 years ofona manzwa kuti futi akazochinja foni hatichaizivi obva hatichamunyurududu futi oti sote onyarara mozomuona tugu papera makore zvakare munhu iyeye akashaya.
pane pari kunzi pari kunetsa. Thank you for that very good point. Imwe inogona kunetsa imhuri dzeko vazhinjika pavanoenda kumiruko kana vari vakomana kana vari vechidzimai vanonoroorwa kuroorana ikoko voumba ukama nekwekoko saka anenge atone dzimwe hama saka and understanding kinship dzavo nedzedu dzakasiyana. Vaya varungu vaya kana tomboti waroora murungu vanoviga nekuti havabhaundwe nemaunderstanding yedu yekuti hama yeropa ndo inofanira kunge iripo. Aiwa kana ari mukwasha ashaika ikoko vanongoviga nekuti hama yedu. Saka zvinhu zvakadaro zvinocreata matensions ari serious because panenge paita clash yemacultures, clash yezvinhu zvakasiyana siyana, saka panoita disaster kazhinji. Alright, thank you so much. And zvinhu zvakaita sekuti iko munhu afira kure avigwako kana kuti awira mvura ashayikwa adyiwa negarwe kana kuti adyiwa neshumba, iyo WhatsApp group iroro rinenge rine zvinhu zvinenge zvisingazobate zvakanaka vanenge vasara. Handiti muri kuona? Yes, chiremba mamuchida kuti kudi Dr. Watson. Yes, I think vabatanidza inyaya imwe inokosha yekuti dzimwe nguva kuenda kunze kwenyika ndambota pane zvinhu zvinonetsa handiti ndizvozvo pataurwa semuenzaniso kuti munhu anokwanisa kunge akanowana kana kuwanikwa ikoko culturally imimi pressure yamunayo yekuti bhodhi inofanira kuya kunoko vanogona kutadza kuinzwisisa ana asebele nevamwe vari koko kuti what are you talking about? Of what value is this body? Saka zvinogona kunetsa izvozvo izvo. Ndinorangarira semufundisi pane imwe nguva kune imwe nzvimbo tiine nhengo yanga yafirwa nemwana asi mwana anga akaroora munhu werumwe rudzi varungu ava. Patsika yavo havadi stranger kuti uye kutibata maoko, who are you? Because kurufu zvinhu zviri ndezvemhuri. Saka vanochema vari semhuri. Izvi zvekuti munouya muchipaka mota dzenyu muloni muchitsika maruva muchidini muchipfutsa moto palo pamba pani yato imwe crisis yamakutitangirai yekutsika maruva neloni. Are you getting that? So in that case it was an arrangement yekutoti imimi tsvagai kwamunonochemera saka ndokwataitounganawo ikoko kusinei nekune munhu afa kunounganika moubatanawo muriko ikoko muchitsika maruva enyu ikoko. You see, and then panogona kuita imwe zvakare dambudziko rekuti kune vamwe vanhu vekuti anoenda kunze kwenyika aine mhuri munomu ochibva anorova sechumi yepepa ochinotanga imwe mhuri futi. Apa tambotaura munhu ari kuenda akasina mhuri ari kuno mukomana kana musikana but kune vamwe kutoti ari kubva kuno ari saumba ochinotanga futi imwe imba ikokoko vanotanga humwe husaumba uko tonosvika ari bachura kana kuti ari saka pochitotanga rimwe dambudziko panozonzi munhu uya afa haasisipo ndopomunoona kuti zvinhu nyaya dziya dzazokatana mani dzinochikatana kuti muchaona pane muromo wayo shinda iyi ida muchaupaoni kuti uri papi. Saka ndezvimwe zvezvinhu zvinowanzoitika kana kuti zvinokwanisa kuitika munhamo dzinokwanisa kuitika vanhu vari kure nenzvimbo dzavakabva. Alright. Iko mama chale yes gogochwanda. Rimwe dambudziko ndinoona ndekuti kunyangwe dai akabva kunoko asina kuroora unosvika oroora ikoko. Culture yeko wana wachikura zviri nyore kubata culture yeko iko kwawazodzwa. Saka kana vana vacho vanebva vakura vabva zera kuti vaku decide what to do. Mubereki akafapo vanotaura kuti kuna sekuru kupi kumusha kuti zvaita sei tode kuti aiga muno kuti tipote tichizoisa maruva paguva rani nekuti so hatizoendiko kakudotisa kuafrica ikoko hatikwanisi kuzoenda ikoko and vanogona kuchallenja vakabvumirwa nemutemo negovernment kuti vana vari right ava igaimaiwa kunyange dai hama dzikadi kana dzitori hama dzinokwanisa kuafodha kuona tiketi
vanotoikwira ndege kuenda kungonodongora vachiona vachidi vana vacho vanhu vachiita zvinhu zvavo vachiita zvinhu zvavo vana ivavo panzvenze yeaniko munotonotarisawo zviri kuitika ipapo hapana achaombera ziya zvekunziko imba yana sekuru hakuna zvinhu zvakadaro kuomberwa kuti sekuru mauya aiwa hapasisii allright thank you maita enyu yes maimunda okay machallenges zvirubva kutaurwa nagogo anotowanikwa iwaya akakura kudaro especially toti munhu abva kuno abva anoroorwa akutonga murume wake ida ndova akutonga kamaimunda saka anongokuudzai kuti dhezi atoita pastawe atofa saka urongwa hwakamira sososososo kusvika kwenyu kana usasvika kwenyu vanachinomisa vanetori nenguva yavo yavanochema time yavo yanochema apa pamukuwasha ari kukutaurirai mari yemhere hamuna kumboipiwa kana ndiani muridziwo munhu kana sikaimi munaema kutodhensa muchuni make chimwe chinonyanya kurodza ndechekuti anogona kutokudza kuti chero hembe handiti sinokoshesa futi kuti tichazogova mbatya makona enyu kuenda gogo vambotaura nyaya yekuti mune mutori kana wetiketi but time frame inogona kurambidzai andika zvambotaurwa nadoctor kuti isusu tatakatoungana kana kwatakatoungana takatoita svondo resi takaungana ende vanhu kumabasa aitonetseka kuti saka makaunganirei but muri kurwadziwa within muri kumirira nguva yake yekuita sei kuti agovigwa because dzimwe nyika vanotori nemadays avanoviga kuti nguva yakadai ikapfuura munhu wedu munhu akuita sei akuvigwa saka munoita machallenges ekuti makangogara uku mudhara anengaidedzera kuti ndiri kuda mavhu kumusha pachivanhu handiziva kuti vamwe vanoita sei ini ndikafa kunoku ndikatadza kunovigwa kukopa queen vanotora ivhu repaguva votonochera guva kuti dhezi akavigwa apa izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvinotokoshera vamwe vanhu saka machallenges futi ndiani anoenda kucanada kunotora mavhu but mudhara ari kuti munhu ngauye kumusha riri ivhu iroro saka zvinonetsa ende neclosure yataurwa iyaya zvinotorera vanhu nguva refu pane kuti munhu achemwa avigwa ipapo munokurumidza kunyarara though musingakanganwi but afira kunze aya machallenges acho anorwadza machallenges acho akawanda saka maybe ndakanchida kuti iko imi muzive amene kuti uri kupi kucanada kwauri ukokoko bamukuru muriko kuengland izvi zvinhu izvi kwamakabva kune midzi yenyu ndo zvimwe zvezvinhu zviri kutichenerutsa kumeso kuti kana iwewe uchinge wazofa wane mhuri itsva ende pano vamwe wekutiko mhuri yatowanda vana vatopo watone zvizukuru zviriko handii ndizvere zvokuti dare rikagarwa pasi rekuti iko munhu ovigwepi ndiwe wega uri 1 kudai so against vana saumba vana vako vanenge vari 5 6 ndiwe wega uri kuti iko ngatiende tinoviga munhu midzi yawadzika ukoko yakawanda vanhu vakamirira kuno but hakuna anoedza kuona kuti iko zviitirwe kupi and all that ndo matambudziko atiri kusangana nawo but seiko zvakangooma hazvo kuti iko vakazongovigako variko vacho kana kuti pakazongotsvagwa kunzi wovigwa sei pamwe ija yaratofirako hakuna harina kuroora shamwari dzeko vasitomborina ukamanani naye womva watongozongoti tazoviga handiti muri kuona padai mari dzaramba kubuda and all that kana kuti vavigirwa ukoko seiko zvichingoremera vanhu kuti iko vazoviga ukoko ndofunga tambobata-bata mapoints acho but ngatipasakurirei futi zviite zvakanaka maybe tisatasvika ipapo sinyoro kungoemphasiza paissue yecost pamachallenges I think taitaura asi ndangoti kutsimbidzira ipapo kuti ina handisati ndanyatsa kubata hangu kuti tsoro yekuzonyatsa kuti chitunha chinodhura zvakadaro kutransporta iri papi exactly handisati ndanyatsopabata but chatinongoziva ndechekuti kana munhu akanzi ndikati ndiri kusimuka ipo panapa ndiri kuenda kuSingapore anogona ngoziva kuti maybe $1,000 ndogona kuwana round ticket you know ticket round trip even less
kana wabhuka in advance and so on. But iyeni wacho ndazofira ndiri ikokoko. Aiwa panenge panototaurwa mari nema. Kana yaboard. Kungoti, you know, a cargo that is of no value. Inenge chinzi charge no duty. Handisati ndanyatsa kunzwisa kuti maybe papreservation here kana kuti pakuita sei vari muindustry iyoyo vanogona kutibatsira. Asi chinofanira kuti chidzike mupfungwa dzedu ndechekuti zvinokosta zvakanyanya. Zvakadaro zvokuti munogona kutsvaira danga rese kutengesa kuti muunze board. Danga rese rinogona kutotsvairwa kuti board iunzwe. Saka zvinhu zvatinofanira kufunga nezvazvo nekuti kazhinji kana tichienda kunzvimbo dzakadai kunze kwenyika nekudidi tinenge tine tarisiro yezvinhu zvakanaka kuti kune mikana yakanaka tinogona kutiwo tikabatanidza ichi nechocho zvinhu zvedu zvinofamba. Asi sezvinei tiri mupasi rakatukwa rine chitema. Inyika hakuna nyika yaunongasvike isina makuva. Veko chaivo veko vanotofa kuzoti niwo zvangu mutorwa. Saka zvinhu zvatinofanira kufungisisa nezvazvo. Tisangotarisa on the positive side yekuti kune maopportunities. Kunewo zvakare mukana kana kuti kune zvinokwanisika kuita kuti unogona haungosina kuzvironga asi zvatoitika. Uchingoburuka papark station watorohwa nemotikari yatoo mhere. Saka tingoti panyaya yecost apaka ndo panozobuda kuti GoFundMe tibatsireiwo tiendese bhodhi yamama wedu kumusha and everything like that. Zvinenge zvichibva pakuti mari yacho inenge isiri mari shoma. Inenge iri mari thousands and thousands of dollars anodikanwa. Saka chinhu chatofanira kuti tinyatsa kugara takafunga nezvacho. Toda kutenda chose. Rumwe rutivi rwatatira kuti tigo titarise kana kuti tiri kudzokera ipapapa pekuti seiko zvichingorema kuti iko munhu anze avigwa ukoko. Handiti muri kuona ndofunga tambobata mamwe makona acho ekuti iko in our culture closure yacho inoti netsei kana azongovigwa kupi ukoko. Pangave here nerumwe rutivi rwamuri kuda kuti iko sure zvimwe zvinongoremera vanhu kunzi iko avigwako ndezvakati. Saka ndaida kupatsanura zvinhu two. Saka kune two types of motivations anoitika mucultural. Kune a practical motivation yenyaya yeclosure kuti uyu hama yedu mkumunina wangu baba wangu closure handiti that's practical. Haina chakaipa. But kozoitawo the ritual aspect of death. Yekuti pane maceremonies like rova guva kudzosa mweya musha. It's impossible kuti izvozvo zviitike kana munhu akavigwa kubritain. Saka zvazvinoreva ndezvekuti tinenge tatovhiringa the ritual aspect. Saka it's very important kuti tiseparate those two motives. The ritual motives and the practical motives. Zvinozochibatsira manje kuti tizoconsider mafactors anenge cost angataura napastor apa kana takwenda kumberi kana tinge taseparate these two motives. Thank you so much. Maita henyu. Thank you, Dr. Choto. Dr. Mbiri, do you have anything to say? I think zvinobatana ipapo pakuti isusu culturally tinoclassifyiwa as high context culture. Like my African cultures, my high context cultures, anosiyana nema low context cultures, ma Western countries. Pakuti munhu anogona ngoti ini nemhuri yangu ndozvata decide, ini nevana vangu kuti mai tiri kuviga kuno. Ma low context cultures hazvina kana problem. Ndo aya macultures ekuti kana mubereki wangu akura ndomisa ku old people's home. Ma low context cultures. In our culture zvinonetsa. Zvigamuchiriki kuti muripo vana 6 vakakudzwa namai avo asi maakuti vaakugara ku old people's home zvambodi. Muri 6 matadza kuvakutsira kuti vararame zvakanaka. Saka ipapo saka pama high context culture ndo panobva pakunzi umuntu ngumuntu ngavantu. Hausingori munhu nekuti uri Patrick.
uri munhu nekuda kwerudzi urwu. Are you getting that? That's high context culture. Saka low context inotokuti ndini zvatopera. Saka chinonetsa manje kuti munhu achinzi ari kuvigwa uku ndechekuti ukama ihwohwu hwakamwirira muhama rudzi rwese mudzinza rese vari kurasikirwa kukuru kwaitika pahama dzese idzi. Saka vanoedza zvachose kuti hama iyi inofanira kuti iwe avigwe pakati pedu. Avigwe pakati pedu zvinoita sekuti tarasikirwa zvakanyanya. Saka muchaona kuti panoedzwa zvachose, like for example kuchijudha kana kuti muold testament uchaona kuti pane nzira dzaiedza kushandiswa kupreserva zita remumwe munhu kuti risarasika zvachose. Ndo paizouya ana levirate marriage. Kana munhu anga akawana ofa asati ava nemwana, munhu muna wake anofanira kutora mudzimai uyu. Mudzimai uyu haanganoroorwi kuvatorwa nekuti anofanira kumutsa zita ramukoma wake akafa asina mwana. Saka those are high context cultures. Dzine nzira dzadzinoita dzekuedza kuchengetedza. Saka it's a way yekuchengetedza ukama as it were. It's kind of like difficult to understand, but that's the nature of high context cultures. Saka it's a difficult proposition yekungoti afira kuPeter Maritzburg saka ndoko ari kuvigwa. It's a difficult proposition. Maita henyu unogona kunge uine pfungwa iyoyo nemacosts ende uine mafacts akawanda chaizvo mamoins, but kuti unoiti ti kuvanhu iwe high context culture inoshaya vese vanotarisa pasi kuti saka mati kudii. Handiti muri kuona. Yes, thank you so much. Yes, ndanchiti rimwe dambudziko nderekuti kune vanhu vanenge vari kuno kunoita urwere hwevanhu wacho nekuda kwekufunga kwataurwa na Dr. kuti mubereki akanatsa kufunga ndope munozonzi akangoita 2 days chibva stroke. Kudzamisa kufunga kuti Josephine wangu mati atoigwa. Mati mazoti vanobvunza kuti ko nenhumbi dzake dzese dzakabva dzasara kuCanada here. Izvozvo zvinokurudzira kana kuti zvinoita kubereka urwere mumunhu. Utano hunodzikira. Vanhu vazhinji vetakaona kuti wakafirwa ezvi ndine shamwari yangu yakafirwa nemwana, mwana wacho haana kuuya nanhasi haasati agone kunatsa kubuda bedroom kufamba kunatsa kuti ari kutorwara. BP inosweda ikangodini yakangokwira. Ndio rimwe dambudziko retinoona kuti kana munhu aigirwa ikoko ndinofunga kana kune weukama vanogona kudetsera GoFund vanenge vari kuno kwacho ngavaone zvekuita. Handiti mari yakungotumirwa kwese kwese vatotumira kuti nekuti zvinobereka urwere mukati memhuri. Kunyanyisa vananya kutumbura ndo vanonyanyoremerwa nani vanonyanyoremerwa. Yeah, because I think pfungwa yacho iri pakuti rufu rwandibvutira hama yangu iyi, but fact yekuti bhodhi haina kuzouya ka you feel like it's an even deeper loss yekuti have been denied even to to mourn. Uchinyatsokuona kuti andokasi makambona kuti vanhu vanonga vari panhamo vachichema asi panosvika bhodhi temperature yekuchema inoadjust inoti kwirei. Muri kupaona panozonzi bhodhi yaakubuda akuchena. Ndina mbuya wakachema wakati nai watiso ndo kutobuda here kwasekuru uku ndo kutobuda kauko ona wakutoburiswa kani wakutotakura wakutoburitsa kani it's a process yaari kuenda through achiprocessa every stage. Saka zvese izvi hazvina kuitika, zviri kungonzi vanhu muri paFacebook muri kuona kunzi vakudzikisa vakuita sei. Zvakasiyana nekunge munhu aripo. Saka ndo panozobva urwere huri kutaurwa yekuti that attachment it's very strong. Saka tiri kutaura kuti rufu ka musarudherere ba munogona kungoti rudherera musati mafa
yeah, but it's not that simple. Iko kuchema shungu dzichidururuka zvichidaro muna bhodhi yasvika bhodhi yabuda nepanodzika bhodhi paya ndakaona misodzi inochururuka pombotaurwa zvinotaurwa gwara vanhu paunotanga kuti mazivhu foshoro aya futi misodzi yevazhinji inoita sei inodururuka ndinotofunga kuti it's a process iri kutoenda nevanhu saka kana zvisina kuitika zvadistebheka izvozvo izvi zvinoita sekuti rufu rwabvuta rwaramba futi nemutumbi handiti muri kuona rufu rwatiza nechitunha saka panenge panoti netsei, but what is normal nderekuti rufu runoti gwaju rotora, but sometimes runokudzoserai kuti mutumbi wacho uyu handiti chivigai, then you have that closure. Toda kutenda chose Dr. Chotoma muine chekutaura. Yes, ndaida kutaura kuti culture zvaika mudzidzisi wangu aitaura kuti culture ndo maglass atinoona nayo world. Alright. Culture ndo like spectacles atinoita nekupa meaning world yedu. Alright. Saka muchaona kuti culture iri very central pakupa meaning mune world yedu yakazara masymbols akasiyana siyana. Saka death is a symbol conduit yacho inotipa understanding culture. Saka kune mumwe munhu asiri kuona nemagrazi wayo haoni zvimwe chete zvauri kuona. Why? Because muri kutoona nezvioni zvakasiyana. Saka ndaida kuburitsa pfungwa yekudai so yekuti kana munhu achinge aenda kumhiri anditi kana achinge aenda kumhiri kana kuti kudiaspora zvinokosha kuti maconversations aya ataurike rufu rusati rasvika. Ndoziva kuti muculture medu it's taboo kutaura zverufu, but zvinokosha kuti tive vanhu vanonzwisa kuti rufu ipractical reality, hatigoni kuritiza chinhu chekuti chichatotishanyira. It's very important kuti kana uchinge uri kudiaspora ucommunicate handiti nevanhu ava pamusoro pemapossibilities yekuti rufu runogona kuitika, ende pamusoro pepossibility yekuti nemamiriro akaita situation iyi pari zvino zvinogona kuitika kuti ini ndinogona kuvigwa uku handiti. Saka panofanira kunge paine process yakadai so noona kuti it's alien to our culture but zvinobatsira kuti pasave nemaproblems. Because imwe problem inoya ndekuti isusu hatiplani pamusoro pedeath, ndikuti kushona culture munhu afika munhu anourawa. Saka nekuda kwekuti zoni hatiplani pamusoro pedeath hachizi chinhu chinofanira kuitika, pachinoitika toita zveemergency toita zviripo zvasiyana nemabritish manje pakafa Kwenyika paive nemaplans akanga atoripo kuti Queen wakafa ari kuEngland tichaita plan A, Queen akafa ari kuScotland sezvo akaita izvo tichaita plan iyo, Queen akafa ari kuWales tichaita plan iyo. Zvichireva kuti vai appreciate kuti munhu anogona kufa handiti, and hakuzi kuti vaishuvira kuti afe, vaiziva kuti ireality. Uchaona kuti pazvakaitika hapana kuita mahustles akanyanya because panga paine kurongeka kwanga kuripo. Saka point yandiri kutaura ndeye kuti kana tichinge tiri kumhiri handiti marealities iwayo anoda kuti ataurike mumhuri handiti kuti inini kunoku kwandave handiti ndine dzimwe hama dziri kunoku dzandaroorana nadzo kana kuti dzandaita daiso dzandadaiso daiso zvinogona kuitika kuti kana pane chinenge chaita exactly togara taka enlighten. Ndinoona kuti kana takagara takaita izvozvo pane tikarufu hatijumwe tinobva tati but mufi akambozvitaura handiti zvinopa consolation zvekuda kwekuti ta-avoida some heartaches. Saka it's very very important. And chechipiri chadotaure tinofanira kugara tine provision nekupreparewo kuti kana in the event yekuti paita death zvinofamba sei handiti. Nyaya yemaproperties iri kutaurwa iyi handiti kazhinji vanokoshesa mawill zvogara zvanyorwa kuti maproperties aya anodaiso kana iri cost yekumatransporta kana ngatigare takave vanhu vanoplana in advance so that when that event happens and especially kana tiri kudiaspora we are demanded kuti tive vanhu vakarongeka zvakanyanya so that rufu rusazokonzerese mamwe macrisis anenge angoita mawiramombe ekungomuka. Alright. I think matoenda
kumberi kwekuti korovambira redu chinyasoti rabada handiti ndizvo here maita zvakanaka. Saka maybe kwatakubata uku ndikwekuti iko ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvingaitwe nevanhu vari kuno nevari mhiri zvinoita kuti iko rovambira iri kana rasimudza musoro nerimwe gore handiti ndizvo rati mune umwe wedu Kobo ati D ari mhiri isu tiri kuno. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvatingaite tichiri vapenyu zvinoita kuti dambudziko rinosumuka mukati mezuva iri rireruke? Tiri kubata kune zvinhu zvose kuzivikanwa kuti wakamira sei kunyaya dzemari. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvingaite kuti zuva iri ringe rakareruka zvatingaite sewani? Dr. Mbiri, totanga nemi. Ndofunga kuti sezvataurwa zvimwe zvacho zvinobva pakurongeka. Kune ma-life assurance policies anoitwa nevanhu kutaura kuti inobva yatongotaura kuti kana zvakadai zvikaitika uri kunze kwenyika ndo zvinoitika zvinorerutsira mhuri, zvinorerutsa kana paine kurongeka kwakadaro. Mapolicies aya anogona kutotorwa achikavha everyone ari mumhuri. Handiti muri kupaona? Saka zvinhu zvakakosha izvozvo kuti tisavarayirwa kana kuti kurivara tichiona zvakanaka zviri kunzvimbo dzakasiyana-siyana kwatinenge tiri tokangana kuti chinhu chakadai chinogona kuitika. Rufu harikumirire kuti urware, harikumirire kuti ukwegure, rinogona kungoitika chero nguva. Saka dzimwe nguva tinotiti hatichazoti toti ngatisaita werengera inozoradza mbuya nenzara. Handiti muri kupaona? Joseph akatosiyaisa provision akati ini ndiri kufa, akafira kudiaspora akafira kuEgypt asakasiya provision nekubva atsanangura kuti mondiviga asi kana mozobuda muIjipita mapfupa angu haasare muno, munhu anoenda kuCanaan ende akatosiya provision yacho iripo yekuti zvizoitwa ende ndo zvakaitwa. Saka iyo pfungwa yataurwa iyi yekuti kuna nambuya wekuti vachienda kunobetsera kana kunoona wabvana vari kunze kwenyika vanobva vataura nekukohomedza kuudza kana vanasisi vavo nehanzvadzi dzavo kana zvikanzi zvaitika ndiriko musanetse wana tenderai ndivigweko. Muri kupa kune vanotodaro kune vanotodaro zvekuti vanobva vataura uyu otaurira uyu otaurira uyu otaurira uyu munozwa zvinoita kuti zvizonzi aiwa vakazvitaura zvinorerutsa ndima yevanhu vanozenge vatarisana nesituation. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvinogona kuitwa kuti usana tataura sezvataurwa pano kusana tarongeka in terms of life assurance policies anokwanisa kubetsera zvakanyanyisa kuva tiri as much as possible tiri legally resident kwatiri ikoko zvinokwanisa kutibatsira kubvisa mamwe matambudziko nekusaita dzimwe mhuri dzisingazikanwi handiti dzepasi pevha dzisingazikanwi vana vemuhondo dzinozongoti tuku paitika chinhu chakadai. Muri kuona izvozvo ngative vanhu vari straight. Alright. Mabata zvinhu zvakawanda chiremba, thank you. Kunzi iko wasiya mhuri kuno uko nemhuri isingazikanwe kuno handiti ndizvo here. Ngatipangwarirei ipapapo hama dzangu vari kugara mhiri nesuwo tiri kugara mhiri kwekwamuri ukoko zvakakosha izvozvo Mwari atibatsirei ipapapo. Zvimapurogiramu zviriko kunyika dzimwe dzakatoti budirirei zvine zvakatorongeka kukunda kune dzimwe nyika dzingagare vamwe. Zvimapolisi zvinoita kudzikana munhu achinge afa pane zvakadai zvekunobetserwa nazvo and all that. Zvakakosha izvozvo mukati meupenyu. Amene kuti pane umwe here ane chimwe chekuti izvi zvakakosha zvinozoita kuti dambudziko rireruke. Nechimwe chamataura dhokota chamati iko munhu kungotaura kuti iko kana zvadai zvozosara zvichinzi aiwa hamusanetseke vakati zvakati nezvakati nezvakati. Handiti ndizvo here? Very very important. Ko zvimwe ndezvipi? Yes. Kubata pawata kuti kuno vanhu ngavo vari legal settled kunzvimbo kwaanenge. Dzimweni dzenguva zvinogozha kuti vanhu nekuti kaindiro kanoita vanhu kudiaspora
kakasiyana siyana. Vamwe vanoenda chindiri student, vamwe vanoenda chiti ndavhakachire mwana wangu 6 months obva angogara, obva angoite chinyawe aripi arimo haana pepa haana chii. Saka pano zvinoda kuti atore policy idzodzi kuti rufundidzo idzo kana ndazofa ndinge ndichizobetsereka. Haagoni, zvinonzi ndiwani havagoni. Saka ritori dambudziko iroro rekuti izvo ndaitofunga ndezvekuti kana iwe ukanowana kuti ndiro dambudziko ndo chimiro cheuinacho chitaurira hama neshamwari, chirege kuramba wakangonyarira kuti kana zvazoitika vanozoona hapane munhu asingaigwi here, munhu asingaigwi here. Iwe chitaura tete wanzvadzika ndiri chinyawo mazuva inini kana dai ndaide kudari handigoni. And kune vamwe vanopuwa ndingatoti mukana wekurwara chaiko, kurwara kwete kungoti accident, kurwara vanorwara vari kudiaspora ikoko, vanonyarira kuti zi ungozi nai ndinofunga John iye atori kurwara. Musi munozonzwa kuti John amuchipatara anenge atova kutonofa. And mubereki kuti azozviti muri kundoti akatanga kurwara kubva muna December, iye nhasi unota tagorere 2023 anga achirwara. Zvinopa kushunguridza kumhuri, zvopa futi waikuchengeta uko ngobudai pachena. Hapana munhu anode kurwara, hapana munhu anode kugara chiri chinyawo. Zvinotaura kuti government dzacho kuti dzibatane neweweka zvinotoda protocol dzinofanira dzitoitwa, kufamba uchifamba kuzoti apa ndiri kudari zvendakauya ndisina mapepa munondika ndiri kuita student ndakuita chii, nekuti rufo ruchauya. Haikona kungogara kuti ameno zvaita. Thank you so much. Saka paFamily Matters tiri kukurudzira kutsvagwa kwemapepa kuti munhu ange asiri chinyawo kunyika yaari kugara. But anyway, kana ari kutsvagwa mapepa, udza hama dzako kuti iko zvina kumira mushe kuri kuti zvadai musatarisire zvakati nezvakati, nekuda kwekuti iko ndichiri muprocess yekuti iko nditsvake zvikwanisiro zvekuti iko ndigopindo pazvirongwa zvakaita saizvozvo. Communication very very important. Usaite chamunyurududu womva wazoshamisa hama musi waunoti tugu asi wachituna. Zvakakosha izvozvo mukati meupenyu. Mwari akukomborere akuitire zvakanaka. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu zvingaitwe kuti zuva iri risave zuva rerufu nenhamo? Munoziva rufu nenhamo zvikabatanaka panoita problem. Yes. Ndezvipi zvimwe zvezvinhu? Inini ndiri kuda kuti nditaure on the practical aspect yenyaya idzi. Zviripo zvimwe zvekuti unenge unyatsoona kuti panapa cost yekuti munhu auye munomu handiti yakawanda, ende unosiya mhuri iri impoverished. Zvinokosha kuti tiite a rational decision, tiite cost benefit analysis, tiite semhuri tiwirirane, tiite rational kuti yes, hanzvadzi yangu yashaika iri kuBotswana, ndine chidiso chaizo kuti inge iripo, but cost iripo, inini zvikwanisiro handina, vemumuri havana zvikwanisiro. Tosacrifice here, totengesa here, tocompromise livelihood yevapenyu for the sake of one body. Zvinhu zvekuti kana tiri vatendi tichinzwisisa zvikuru sei chimiro chavakafa, kuti akafa haana chaanoziva sezvinotaurwa naMuparidzi 9:5, hatichanetseke kuda kuita zvinhu tichitya kuti pamwe angazotiitire zvakadai so. Aiwa, rudo rwake nekuvenga kwake zvose zvanguva zvapera sezvinotaurwa neshoko raMwari. Saka ndiri kuti kana semhuri muchinyatsoona kuti hapana capacity, zviri nani mutsvake mamwe ma-alternative, handiti, ekuti kuende mumwe munhu one anotumirika ikoko, handiti, unosvika ikoko obva anomira kana kuita sei, pane kuti mobva mazvimbunyikidza, handiti, to the extent yekuti munosara muri mune imwe nhamo yakrietwa nekuda kwe-one body. Saka iyoyo pfungwa iyoyo ndinoona inokosha. Thank you. Ndofunga kuti sinyoro chimwe chinhu chinogona kukosha zvakare kuva neukama hwakanaka. Isu wacho tiri kumarimuka uko, isu wacho tiri kunze kwenyika kana kuti kwese kwatiri, kuvawo neukama hwakanaka
nevamwe vanotori nemukana wekuti anotori nabrother kana sister amwe ari kune chimwe chikona asi vari munyika imwe chete kana kuti vari mudunhu rimwe chete. Zvakakosha kuva ne-constant communication and contact iri meaningful. Kana kuti haisi hama yeropa asi ndevamwe vaunavo unongoti sekuru nekuda kwemutupo kana kudidi. Handiti mambonza kuti dzimwe nguva kumwe kunonetsa kusvika nekuda kwokuti zvinenge zvichidiwa zvakawanda, vhiza racho uzonzi waripiwa, zvinogona kunetsa. But kana pagara paine ukama hwakanaka, vari kuno vanogona kuti sezvo muchisotaura kuna sekuru ningi ihanzvadzi yamai wako kai pamutupo whatever, vanogona kuchinza ndimi matotarisana nenyaya, muri kuona, isu muri kuona kunotazarirwa nerwizi, hatichakwanisi kuyambuka. Saka chitibatirewo makadai vanhu vakakwanisa kuwana mumwe munhu kuri kwokunzi kwatadza kusvikika, vakakwanisa kuwana mumwe munhu wanopa responsibility, zvinogona kubetsera kuhafura imwe shungu yavanga vanayo. Munhu zvichafamba achazopai formal report, takazofambisa mukuti pakanga poda kunetsa ndepapa, as ari kupa formally nekuti padelegatwa, you know, that responsibility. Saka ndiri kungoti chimwe chezvinhu zvinogona kukosha kungomentena ukama hwakanaka tiri kwatiri ikoko. Umwe ukama tinotogona kuwana kuchechi. Pano vamwe nekuti akangobuda nyika haachatova chamunyorududu, amuri kuona. Asi dzimwe hama dzinogona kutova dzepedyo chaidzo. Tinoona vanhu vachivingwa munomu nevanhu vainopinda navo chechi kunze kwenyika uko, vachitouya kunzi ndiye akari Sabbath school superintendent wedu, idi tarasikirwa. Vanga vari elder wedu kwemakore 3 apera esai, ndo vanga vari elder. Kunotouya vanhu nekuda kweukama hwaumbwa pakutenda. Saka ichi zvekuita chamunyurududu izvi hazvizotibatsiri zvakanyanya mune ramangwana. Thank you. Nyasobatai nyaya idzi chidzidzo chanhasi tada kuti iko tingovhurana pfungwa. Nyaya yekuti iko unorwara uriko woita rimwe ronda riri pasi pehapwa ratadzikwa nanachiremba 17, wakati mwiro wakangonyarara, hapana kana mwana hwane wamai yako wawakambotaurira. Izvo hazvina kunaka izvozvo izvo. Taura kuti iko handizivi kuti iko zvakafamba sei, asi ndine humwe urwere hwanda kugara nani hwanda kugara nawo. Hama dzizvizive kuti wapinda muchipatara zvinhu hazvina kumira zvakanaka, asi kuna tete wakambosvika, kuna ane wakamboita sei, muri kubatsirwa, uri kuonekwa, uri kuita sei, vanhu vasazongoshamisika kuti iko muchipatara wakapinda rini. Saka that communication nekubuda pachena kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu hwako uri mhiri uri ukoko yakakosha. Nezvimwe zvinhu hazvingangoshambadzirwe everyone hazvo, but hama dzepedyo unogona kudziudza kuti iko vazukuru ndarwara kuno, zvakakosha. Ende pachivanhu chedu kana munhu mukuru akati ndarwara, taakutoziva zvazvinotoreva kana achiti ndarwara. Saka Mwari dai anga akubatsirai, akukomborerai, akuitirai zvakanaka. Tadzidza mukati mezuva ranhasi zvinhu zvakakosha, kushayikira mhiri kwemakungwa zviri kuremera vari kuno and all that. Tinokumbira kuti Dr. Mbiriri mutipo mashoko ekupedzisira nekuvhara nekuisa musono panyaya yedu, tisvike panguva dzekuti iko bye kuvateereri nevatariri. Tinotenda zvikuru. Bhaibheri rinotaura pakati one day panongori nepfungwa yekuti kune vanhu vanonoshanda kunze kwenyika, whether muregion muno kana kuti kumhiri kwemakungwa, asi vanotaura kuti pane nguva yekuti unozonyatsonzwa kuti anoda kufanira kudzokera kumusha. Zvinoita sekunge mutauro wamunotaura uya sinyoro kuti ivhu rinozokudaidza. There's a time yekuti unongotanga zvinhu zvese zvinenge zvitori right, asi munhu anongozotanga kunzwa kuti I must go back to my place. Nguva iyo inosvika. Saka muchaona kuti mukati meBible chinhu chaita chaikosheswa nekuda kwokuti maJudha vane high context culture sesu. Saka muchaona semuenzaniso Genesis 35 verse 29 yoti Isaac breathed his last and died and was gathered to his people, an old man ripe of ripe age, and his sons Esau and Jacob buried him. Muri kunzwa kurongedzwa kuri kuitwa mashoko ari kuvigwa nevana vake.
murukunzwa is gathered like to his people. And then Genesis 47:30, but when I die, lie down with my fathers, you shall carry me out of Egypt and bury me in their burial place. And he said, I will do as you have said. And so on and so on. Then he charged them, 49:29, and said to them, I'm about to be gathered to my people. Bury me with my fathers in the cave that is in the field of Ephron the Hittite. Pane kurongeka kwokutotaura kuti muchandiviga papi, and so on and so on, preparing the family kuti pasaite confusion. The last one, when Jacob finished charging his sons, he drew his feet into the bed and breathed his last and was gathered to his people. Saka muri kuona kuti on one side, ndaungobata zvinhu pfungwa mbiri, on one side zvaikosha kuti munhu afa akwegura, afira pakati pehama dzake, avigwa nehama dzake, pamakuva akavigwa hama dzake, zvaikosheswa pamajudha. Saka ndo chimwe chezvinhu zvinotiremera kuti saka matatovigwa kuMassachusetts and so on and so on, zvinhu zvinotinetsa culturally. And then on the other hand, chimwe chezvinhu zvinokosha ndechekuti tizive sezvataurwa panapa kuti bhaibheri rinoisa pachena kuti vakafa hapana chavachaziva. Muparidzi chapter 9 verse 5. Tikatarisa Job chapter 14 verse 21 ichititaurira zvakare kuti munhu kana afa hapachina chaachatoziva, chero mumba make haachadzoki, chero kuti ndo pane pachema death rituals aya ekuti netikuti dai tazodai. Bhaibheri rinotaura kuti kana munhu afa haana chaachaziva, imbwa mhenyu chaiyo inotopfuura shumba yakafa. Muri kupaona? Saka iyoyo pfungwa inogona kutibatsira kutova kuti tizive kuti aiwa kutarasikirwa, asi hapana zvimwe zvatati chagona kuzoita zvekuzoti taizomususukidza kuti baba nhingi chimutambidzai kuna tete nhingi zvizodai. Bhaibheri rinoti kana munhu afa haachina chaachaziva. Kuziva izvozvo kunotibatsira nerimwe rutivi kuti chero ndirini ndinogona kutaurira vana kuti kwandakuenda hatizivi, hazvizikanwa, afamba apota. Kana zvikanzi zvaitika ndiriko, aiwa musanetseke, munokwanisa kundiviga ikoko, zvinokwanisa kundibatsira uye zvinokwanisa kubatsira mhuri yose. Asi vanhu ngatirongekei. Alright, thank you so much. Maita enyu toda kutenda Mwari dai anga akukomborerai akuitirai zvakanaka kumarimuka uko idi shuwa musi wedambudziko ngatiregere kucheneruka kumeso, ngatirongekei tigadzirire dambudziko irori zvigoita muchechetere mvura yeguvi. Zita rangu ndoitwa Pastor Francis Mbira, mushokoshi pachirongwa Family Matters. God be with you. Amen. Amen.